Dr. Magaya anozivikanwa kuti is the founder wePhD Ministries. Panguva inoi aiwa toona kuti ari kufara achinge apiwa bail. Chitiko choonekwa kunzi panguva inoi Magaya opiwa mhosva kuti aiwa anounganidza sangano aiwa nekuzikamwa nemukurumbira wainawo munyika yeZimbabwe kuti agoita nhau dzake dzaari kupiwa mhosva dzaari kupomedzerwa dzerepu. Dzanopinda mashoko mutongo upiwa panguva inoi aiwa Magaya ndokupa subscribe like on the bell icon. Timina mZFM studio news ombanyira chiti rape accused Magaya granted $3,000 bail. Prophetic Healing and Deliverance PhD Ministries founder Walter Magaya has been granted $3,000 bail by the High Court. Magaya is facing new rape charges involving 4 victims. This adds to several other cases of rape, attempted rape, and fraud that are already before the courts. The court's ruling permits his release pending trial with stringent conditions that include surrendering his passport and regular reporting to the police. Ndo mashoko anobuda chitoko panguva ino ine update pamusoro penawo awa yaMagaya. Mashoko ari kubuda panguva ino anoonekwa kunzi aiwa Walter Magaya toona kuti kubva at the end last year kusvika up to now nyaya dzake dziri kungotendera dziri kungotsviriridza. Panguva ino people they are concerned aiwa neministry yake kuti azvizokanganisi ministry yake kuti their leader anenge achipomedzerwa mhaka dzakadai. Vamwe ndo vari kuti munhu waMwari vanhu vari kumbomudzera mhosva dzasina kuita. Vamwe tiri kuona kuti vakuita vachiluza our trust awa mune munhu waMwari anoparidza shoko. Pinda comment section medu mutidze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like on the bell icon.